The Continuous Assessment Learning Activity, popularly known as CALA, which was introduced in 2021 by the Ministry of Primary and Secondary Education with the aim to upgrade educational standards, has faced harsh criticism. Economy yedu haisi stable, muwedzera zvinhu zvisiri stable. Mwana kana akuziva kuti mashizha emunhunguru handitika anorapa mudumbu, mashizha emugamu anoningirikina mubvamaropa unorapa zvakati. Vana anenge aine ruzivo mangwana hazotambudzika. Ndinomuudza kuti kudi ndakutomesa mwana musoro. Zvakutotinetsa vana vachongo vachiti yowe makara kana unono akutokumbira mari yekunofotokopa kwa mhino zvinenge zvauya zvaapapepa. Vakakubvunza futi kuti zviri kuenda nekupisa tinambobvira takazvidzidza. According to a survey which was recently carried out by 263 Times in Harare, the disgruntled parents furiously called for the immediate removal of CALA from the school syllabus, adding that the project was financially constraining them. Vana ngavadzidza zvadaidzidzawo isusu vabereki vokudhara zvokuti mwana akauya nebasa rake rabva naruchiko ndokwanisa kubatsira semubereki, kwete kuti inini wacho handitombozvizivi kuti zvikuenda nekupi zvikubva nekupi zvikudzidziswa mwana kana ari grade 4. Kunge wangu mwana atori grade 4 anouya nehomework chete yekuti inini ndakasvika form 4 wacho handitomboiziva itonitendedzawo musoro. Saka zvinhu zvekudhara zvadaidza kudhara ndo zvitori nani. Hurumende ngaidzose zvinhu zvekudhara kwete zvemazuva ano zvavo zvemanyuka curriculum yavo zvatisingazive isusu vabereki. Vana izvezvi ukatarisa macases evana vari kupiwa nhumbu vari vana vadiki vanenge vachiona zvavanenge vachiona matv vachiona pafoni voda kuexperimenta kuti zvinombofamba sei, wotozoona kuti yo mwana form 13 years atoone nhumbu. Tiri kusecha kumakala kwavari kuita. Hatisi kuziva kuti tobatsirikawo hawo. CALA inogona kunge iripo zvayo, but nyaya yekunzi tozobuditsa mari dzacho handiti muri kuona. Mwana anoita maths nhasi obva anzi kuswera mangwana anofanira kusubmita CALA rake ne10 US. Inobva kupi $10? 10 US izvozvi inobva kupi? Iwo uchitambira RTGS kuti unoenda pamusika mutema utenge $10 unenge wabudisa mari. Zvimwe zvacho handitombozvizivini zvinenge anzi aite, handizvizive ndozvisecha kupi. Data ndinenge ndisina, zvinoda data, magetsi anoenda, saka zvangotiomerawo. Ini ndoona sezvinobatsira ini kuvana ini, zvinobatsira uye zvinobatsira nyika futi. And because kwazvinoenda kwacheko kwanditika vanogona kutoitawo, handi zvimwe zvacho zvinogona kuendeswa kumapharmacist handiti zvobatsira because mawestern medicine aya ari kuti ane zvimwe zvinhu ari kuti kuvadza mawestern izvozvo makala ari right because tichaziva zvakawanda. 5 macomponents times 5 $25. Mwana anenge achiita 7 subjects 25 times 7 iyo $180. Ini ndichaya fees ye$30 yoti mwana abhadhari ndonzi paticha 1 $180 CALA. Zviri kubenefita mateachers noti vana zvichisitira neisusu vabereki. Hai ndachingofunga kudai hurumende yangobisa hayo yemakala iyoyo. Ndakatozvionawo kudhara kuti mamira zviri kuita nezviri kudiwa nematicha zvinhu zvakanyanya kuoma zvekuti toona kuti zviri kudzosera vana kumashure. Vanofanirwa kukatakata iko kumakala ikoko voitawo zvinhu zvakareruka zvokuti vana vanogona kupasa. Tase mufoiriro uri kuita vana inhau dzemakala. Saka imi mukuti apart from makosti amuri kutaura tomboti hurumende yati makosti takumabvisa, munoti makala here arambe achienderera mberi? Ndaenda saakareruka. Ndechichemo chikuru ini ndekamuzukuru kangu inini madzikizidza kamuzukuru kangu inini before zvimakala zvisati zvauya zvikaizvo ndaitogara ndichitofara nguva nenguva pakupera kwegore paipai taikatambira nemaprize. This time izvezvi kakaita number 26 madzikizidza why mazinoti iwaya makala iwaya anenge ari 88 mwana pfungwa dzake dzidiki madzikizidza mwana mudiki ma10 masubject anoitwa nevanhu vanenge vakura kwete zere revana vaiva havari kutikanganisira ipapo. Izvezvi muzukuru wanga ari kutoita wanga asisagone. Why ari kufocus ane each at the same time madzikizidza pfungwa inoda kurelifa zvatinoziva isusu. Pfungwa inofanira kutambanuka kana munhu achiita zvechikuru, noti kuti mwana ange ari pressure pakuita zvinhu kuti alright ndapedza ichi ndoda kuzodai so ndoda kudai. Munoziva vana vari kurerekana na12 munoziva here mukunzwa kuchikoro kwacho ikoko vari kusvika vachirohwa. Chimwe chemo futi anenge iwo maticha waya anenge ari kubva ati kana usina kubhadhara maextra lesson mwana wako adzidza
vamwe vacho mwana anototarisa kumashure munzwa vamwe vachidzidza chwacha inonoti pakubuda pacho kana vana vabuda vari kuti mari yemaexcelation futi evana vabuda abuda futi ipapo ka mwana unongoona asina chaari kuita why zvinhu zvakawanda injini yakaita ihombe yakaita idiki pabhodhi ihombe ka inoremera ndoona ichiti karara because inonzi injini inenge iri idiki pachinhu chihombe ndikuti pamakala aya kaya ndikukumbirawo chichemo chaicho kuti dai vadhikrisa zvavo manzwisisa kuisawo masubject ari normal manzwisisa iwo ana content wedai antima muna ana environmental chakuti ma-RME machichichi ma-social studies haya which is fair maona which is fair kuti mwana ka anotonyasoitawo achibata manzwisisa kuita kuti ipo papo pacontent ipapo ka rinenge riri dutu rezvezvo tataura anika twadinoti zvimwe mwana sainzi dzimwe dzacho dzakuitwa kumwana wakomana ka vana vedu vane pfungwa diki zvinogona kunge zviri right hazvo because why toda kuti kumhanyisanao nevarungu pachisu hatisi varungu isusu manzwisisa hatikwa isu pfungwa dzedu hadzinambonyanya kuzvarwa dzichinyanya kudhonza dzaize sedzavo tikada kutarisa vanhu vakadzidza Cambridge handiti kunge isusu do yakamira nayo 1996 pakapedzisira kuta Cambridge handiti but vanhu vevo vari brighter than vana vari kutodzidza macolors this time handiti tinoziva kuti civilization inodiwa handiti ka but pesi yatiri kumhanya nayo senyika yekuti tibate civilization we should know kuti country yedu isusu Zimbabwe yakamira sei. Kunzwisisa kwacho kunonetsa because kuti kumesi kudakala, kushona kudakala, kuenglish kudakala. Saka unopedzera wa confused kuti this issue yakaisiya introducewa na Lazarus Dokora is not working. Because ndiyanga ari Minister of Education during the Mugabe era. Saka tikuti dai vantomboita a review andika they said vambodzokera back kuti aiwa of course a civilization tinoida, we want our children kuti vange vaine moral education yakanaka, but aingonzi yese ka one pa isusu tatonetsekana futi neformer subject, but though it was Cambridge zvayo, though it was kana pakatanga iri zimseke yacho chinzi form 2 ukasapasa form 2 hauende form 4, but this time mwana wegrade we-ECDB haudzwe zvemakala, mwana wegrade 1 haudzwe zvemakala. Vana vanofanira kuintroducewa gradually tichienda stage by stage. Isusu we were worried with the pace yekuti speed yavari kufamba nayo. Like I said before kuti this is not a second world country. Zimbabwe inogona kunge iri ku 5th 4th world yasiyana na South Africa nana Egypt anditi dzimwe ma-European countries kuma second world nema first class world akata na America na Britain na Italy na Spain. So we are saying kuti dai minister kandi vanotungamira the Ministry of Education vangoonawo kuti situation yatinayo muZimbabwe is based on economy. Our economy is not stable. If our economy is stable, it's fine. It's very, very fine and much fine and it's fair. So our economy is good. Sei papa ndikandakagara pabasa pandikakuudza kuti pamutoswedera kana ndatengesa dola pondo apa wanenge wanzi ndemotsvaga zvakatsvaga zvikutodiwa mari kuti nditsvage zvinhu zvaanenge achida kanzi ndinoseisha kanti azemheno maanimals kana kuti zvimwe zvinhu zvakaita kana sana mpiya ndamotengerwa nevabereki ini mari yachina ndinenditori nechitengere mwana iye. Saka zvinhu zvakaoma kutaura chokwadi hatidumbo kunyeperai ndonga ma 1 2 3 things vanhu vashoma vari kukwanisa kuzvikwanisa, but vazhinji kutaura chokwadi tiri kuzvitadza. Haya ndikuti CALA dai CALA hangu rabviswa because ipapo pane pamwe pekuti pakala mwana masubjects aya haachakwanisa kuita because anenge angoita zvemakala kuti achizoverengawo kana mamwe masubjects kana zvakaita time yake iri kungoperera kukala kuti achizoitawo zvemamwe masubjects aya nguva yaashoma because anogona ngachingopedzera nguva zhinji kumakala kuti unosecha chakati mama ndoda kubuda ndoda kuzonofotokopa mapapers angu kwakati time yekuti aite kana kuti meno science kana kuti geography kana kuti
mamwe masubjects akutadza kuona nguva yachona because anenge ari kuita zvemakala every time. Saka nyaya yemacolors isusu yakatiomera andisingasangu kune vangu. Meanwhile, the Ministry of Primary and Secondary Education spokesperson Mr. Taunga Nandoro disputed parents' claim that CALA is expensive. He urged the parents to use their own resources whenever children seek assistance. If you understand what CALA is, you will understand that it does not mean that the continuous assessment learning activity is expensive or needs money. The first thing that you need to realize about the continuous assessment learning activity is that it says use the resources within the vicinity in which you reside. So if you reside in a community or where resources do not allow you or permit you to be constantly using the internet or data, you should not use that for your continuous assessment learning activity. Rather use those resources that are cost effective to you but still give the end result, that is the skill or the idea within the continuous assessment learning activity. There is a misconception that CALA means you have to go on the internet. There is a misconception that CALA means you have to buy data and have a smartphone and go online. That is a big misconception. The continuous assessment learning activity, in its total, it is a problem-solving initiative. It is an initiative whereby a pupil is able to research and be a critical thinker to solve problems that are within the community or the vicinity within which they reside. Now, let me give you an example so that you are very clear on what we are talking about. Suppose the continuous assessment learning activity has to do with the making of a beverage, okay, for instance, and you live in the Glendale, Inodhura, Mazoe area, it is more resourceful for you to use the oranges to make the beverage. But if you live in an area such as Chisumba, where oranges are few and far between, it will be more resourceful to use the baobab to make the baobab beverage. I can go further and say, if you live in an area such as Mwenezi natural area, you will find that it is more resourceful for you to use the marula fruits to make the beverage. You still have the skills to make the beverage, but you are using resources that are available to within the vicinity in which you reside. So those that continuously say CALA is expensive, they do not understand it. And it is quite unfortunate that when they say I have to go online or look for data in order to do a continuous assessment learning activity, it is misinformation, and this is why we have this massive publicity drive to say no, the continuous learning assessment is there in order that it equips our learners with skills, right? Skills for life, skills for work. Okay, just to interject. From what we gathered, it was more like the feasibility of what you are saying is not real. Considering the fact that the students are coming to their parents begging for money, maybe to buy one or two things that are needed by the teachers. So as the ministry then, what are you doing to make sure that the teachers will not demand this? Maybe some of the materials that need monetary money from students. Can you give me an example? Give me an example. For example, I can give you everything. For example, it's a Shona CALA. From what we heard, you would see that students are being required to go to because in Harare there is no way one can use the so these are what they will say. The continuous assessment learning activity, like I say, the foundation or the base of that continuous assessment learning activity is that use the resources within the vicinity which you reside. Chatoda kuti titaure nemuika ndochokuti kune maticha ari excess asiri employed handidika
every year tiri kuproducer 5,000 teachers dzisiri kutorwa muhurumende. Saka currently tine 40,000 teachers vasati vapiwa basa. Munopanzwisisa nyika? Ndinopanzwisisa. Ndo matichers pabasa rokuitira vana makala. Mapawisa? Yes. Nokuti hakuna zvimwe zvokuita, vanoda kuti unyanzvi hwavanahwo hubatsire vana. Asi chandinoda kuti nditaure ndechokuti CALA haina kushata. Akashata iquantity nerelevance. Mukatarisa vana vanoita vamwe kuma-60 makala. Mwana ari pauniversity anoita research imwe chete. Saka ndanoda kuudzai kuti maonero edu ndokuti makala kuprimary ngaarejuse asvike pa4. Kusekondari osvika pamasere kana kuti 8. Munopawisa? Ndokuti vana vasatsvaga vamwe vanhu vokuvaitira. Kutsvaga vanhu vokuvaitira zvinoreva kuti havana nguva yekuita makala acho. Ende chatinoda ndechekuti vana vave nounyanzvi huteshe hwokuti vadini ivo vazobatsirika muupenyu hwavo, inonzi life saving skills. But parizvino hapana life saving skills inouya kana wakagirwa neCALA 60, 50, 55. Hauna nguva yacho, saka unototsvaga munhu kuita vabereki vasi vanenge vasina nguva yokutobatsirawo vana. Saka makala ngaaite mashoma, aone pekuti anoitika nevana. Hatidi kuti vana vangoramba vachinyora 5 O levels. Mamwe ma5 O levels achina hana basa. CALA ngaive relevant. Machasi chachaiko zvinakaenda kunonyora CALA yeprimary ye8 to 10 pages kuti ndizvirofoira. Ndiye ari kuti varaidza kuridza mumhanzo watinonakira. Saka isiri kuti kana tida kuasesa mwana anotamba bhora timunyora 10 pages. Tinoenda kuground tomuasesa kuti unogona kupasa here, unogona kudini, ndozviri relevant. Tida kuasesa mwana anoda kuita musician. Tinotarisa kuti anogona kuimba here, anogona kuridza gitare here. Saka CALA yakafanana nekucompetition yekuti mhuka dzese ngadzikure miti. Munozva kune imbwa nedzimwe dzakawanda dzisingagoni kukwira miti. Saka CALA ngaive relevant. Itese mutese hwatinoda maskills anozobatsira vana mukurarama kwavo. Kwete kuti we have educated the fools, mwana ane 15 A's asingagoni kana kuwedza chikei zvacho. So isu ndo zvatiri kumbotaura kuti CALA must be limited in quantity, must be relevant. Kozoti curriculum review inopiwa budget nehurumende. Kwete kuda kuti vabereki ndo vanoisa budget rokuisa iko zvino vabereki ndo vari kubhadhara mari yokuti mwana ngaataipe CALA ngaadini. That must be budgeted by the government. To introduce a curriculum review ine budget, kwete kuti zvikoro zvisina kana mari zonzi maraidzi ngawaende kuworkshop chikoro ngachibhadhara. Izvozvo ndo zvina mateya. Saka isu tiri kuda kuti zvinhu zvive muchechetere mvura yeguyu, kwete kureruka somusha watama kana kutsaguniso mutakura. Under CALA, learners in examination classes like grade 7, Form 4 and Upper 6 work on projects that constitute 30% of the final mark. Currently, a learner submits their CALA components per learning area starting a year before the final examination. Reporting for 263 Times in Harare, I am Tinotenda Munongo.